This is Facts Only on Capital Drive. Aiko zvino ka tavaka mu rain season tinoona kuti kwete mu Zimbabwe chete asipose pane toka dambudziko kare kuti vanhu vanorumwa oroka kuraiwa kana makarwe ende totoona kuti iwo ka makarwe ndo anotovoka imwe yemhuka inouraya kavanhu zvakanyanya zvekuti oka pagore rega rega vanhu vanodarika oka 1500 vanouraiwa kana makarwe ende figure iyo inogonawo zvakareka kuvika iri padenga chose ndadzimwe nyaya zhinji dzinongoitika hadzi reportwe achitarisa ka report ka yela ye hatinoti Asia ni Africa andoo kune vanhu vakanyanya kuuraiwa kana makarwe ende mhando ye Nile crocodile pamwe chete zvakarina anonzi ma saltwater crocodile ari woka anonyanya woka akuataka vanhu seZimbabwe katonoti paka record kwa 17 ama crocodile attacks ende pa 17 ipapo tinonaka kuti vanhu vanosvika woka 10 vakatofa then nyika ye India yakaita ka 107 ama crocodile attacks uyewo zvakare Indonesia ikaita ka 170 ama crocodile attacks anoshika waka 85 vakatokita so unaona kuti makarwe anto shungurudza waka pasipose nda even ku Australia chaiko last year pakaita 16 makrocodile attacks paka 4 kavanhu vanotoshika 2 akoseka kunana United States of America, Mexico, Jamaica, Solomon Islands nedzimwe waka nyika akusiya kwe Europe chete kokusina waka makarwe adambudziko kare makarwe irori arinonetsa then tarisa waka garwe imhuka kainogona kudedzwa waka kuti true crocodiles crocodilia kana kuti living fossil iri mhuka yokuti inogonawo zvakare akurarama iri mumvura kana kuti akunze kwayo tinotoona kuti garwe arigonoka kufema kana riri pasi pevhati asi rinogona kuita hold its breath for 2 hours chaidzo kana riri pasi pemvura kana risiri active then kana richimhanya mhanya arinogonawo zvakare akubata ka its breath for 20 minutes chete kana riri pasi pamvura so tinoonawo zvakare kuti pana anonzi ma alligators ma caimans ma garial ose iwaya ka ari mu family imwe chete ane makar asi zvinozosiyana shape uyewo zvakare mamoka ama characteristics then tarisa katonoti makarwe anonyanyoka kuwanikwa munzizi madamu uyewo kama lake ane fresh water munana Americas Africa Asia pamwe chetewo zvakare ne Oceania hatinozowana hedu kama salt water crocodiles kamunzvimbo dzinengana India Australia Macronesia pamwe chetewo zvakare ne Southeast Asia apa takutaura kanzvimbo dzinengana Brunei ana Cambodia ana East Timor ana Laos ana Vietnam pamwe chetewo zvakare ane kunana the Philippines atichiendawo zvakare kapazita kare kuti crocodile uchaona kuti rinoreva kuti lizard orodzvinyu ende rinobvawo kama mutauro we Greek unoti crocodilos ende katinoonawo zvakare kuti makarwe emurwizika nayo ndo akaita kuti mhuka idzi madzinge dzichiwanawo kazita rawo titasa tinoona kuti vanhu vaitaura kama mutauro we Greek pawakasvika ka area iyo yenayo vakaona ka iwo kama makarwe ayo vanga vasati vamboonawo ka ku Europe ndoko hapa zita rekuti crocodilis topatumo izvoka zvinoreva waka kuti the lizard of the Nile sezvo vaiti makarwe haringori dzvinyure mumvura tiri pamakarwe katona kuti pane mhando dzinosvika 18 dzinosanganisira waka American crocodile horse New Guinea Orinoco Molete New Guinea Mega Abonia pamwe chetewo zvakare ne Nile crocodile ende pane ose iwayo tinonoka kuti Nile crocodile ndo mambara steric nda runotonakirwa kaneku jika kanyama yevanhu ende pagore kando rinourayawo zvakare vanhu vakawanda makarwe tikatarisa kuti tinonoti anorarama ane nyama kunyanya ende impact yekurumaka kwegarwe apa rinobatanidza kamazino apa noita kasimba rekunge padona chinhu chinorema waka 1700 kgs chaidzo izvo kazvinoita kuti garwe iveka iri mhuka inonzi ine the most powerful bite titarisa kagarwe kaimhuka kainonzi yoka polyphyodonte izvo zvinongoreva kuti garwe imhuka yekuti kunyangwe kari kadonha kamazino kana 50 times zvisinei nekuti rakura sei mazino iwayo ka anongomera so garwe harite kamavende then tiri ipapo zvakare tinoona kuti garwe rikabata kamhuka rinodya richiyeredza kamisodzi ende vaongorori havasati kavaziva kuti sei zvichidaro asi pasikiri irori ndo panozobva kasasi rekuti shedding a crocodile tears kuri kureva vanhu vaya vanojuta kunzwa tsitsi oro kusiririswa asi mumoyo pasina kana chavari kunzwa
Achitari sawo zvakare katinoona kuti lifespan kaigarwe iri between 35 and 70 years asi pakaonekwa kuti aya makarwe anenge ari masanctuary kana kuti mazoo anogonawo zvakare kakurarama hazvekupinda muzana chaimo zvekutoti recently kaku Australia hapane garwe rainzi Cassius iro raivawo kane record yekuvoka the largest crocodile in captivity rakafaka rine 110 years ende nyika yose yakachema sevanotochema munhu chaiye then tarisawo zvakare kamakarwe tinoti imhuka inodaoka nyama chose asi zvakadzvanya imhuka yekuti inogona kuita kana gore rese isina kudya asi ichirarama hapane ongororo yakaitwa kagore rapfuura aku Australia pavakaona kuti pane mamwe amakarwe echikadzi ekuti anogona kutokandira mazai nekutoita vana kapasina amurume easi hasi ose anodaro zvaro asi ariko anokwanisa kunge achibara hapasina mating and tasawo zvakare tinoti tsika iyo ikando inonzi yakaita kuti makarwe asaparare apakapararawo kama dinosaurs and tiri ipapo zvakare tinoona kuti gender yemwana kawegarwe haidetermineiwe ane anonzi ma sex chromosomes asi kuti tinoona kuti agenda yemwana wegarwe inodeterminewa nekuti paiswa mazai pacho pane temperature or weather yakadi kana paiswa mazai acho pachipisa steric tinoona kuti panonzi panobudawo kavana vakomana vakati wandei then kana pachiti tonhore steric panonzi panobudawo zvakare zvimoko zvakati wandei then tarisawo zvakare kapanhau kadzedigestion tinoona kuti nduru yegarwe kayakasimba chaizvo ndagarwe rinomedzawo kazvino zvakadaro ende makari tinoona zvakare kuti pano napo anombomedzawo kamatombo kana kuti matombo katudikidiki muprocess inonziyo gastrolith izvo kazvinobatsirawo pakuzenge kugayawo kachikafu tarisawo zvakare kaiwo makarwe mutsika kadzakasiyana siyana pasipose tinoti anokosheswa uyewo zvakare vamwe vanotwana mata chaiko tikaendawo ku Madagascar vane rudzi karunonzi sakalava vane belief yekuti kupira mudzimu uye kuti midzimu ifare you should be feeding crocodiles kakawanda. Then tikatarisawo zvakare pane the Ganga and the Yamuna people ave ku South America atinoti garwe mucherechedzo weushingi zvekuti ukafaka waurayiwa kane garwe chitori chidadiso chihombe hombe kuvanhu verudzi irworwo. Tikaendawo zvakare ku fashion tinoona kuti nema clothing a brands ka aninga na Lacoste yeku France pamwe chito zvakare ne Crocs yeku America vanoshandisawo zvakare a logo ravo ari Negarwe. That was Facts Only on Capital Drive.